wakandinanga kuti ko pano uya mukadzi uri kuvata naye kangani imukati kangani ndikamudza akazi kangani ndakati usiku hwese nchitapa ene handidi nhau inoreba ndokumbirawo tivhure mafoni ndoodhiya ndini mutema wangu ndoodhiya ndakakuvavhurira zvose zvavaitaura vari 2 ndichitofona ndichitoti uyu ndomuuraya kukwera zuro kwete kudhara zvakare vanganditini itsotsi nhopi ndinazvo zvose mufoni umu ikombyuta ndinongovhura chete umwe noumwe achitaura nokuti maaudio avo andaivabvunza kuti ko iwe Sivanda wanga uchifonera mukadzi wangu uri chapter ipi ini nokuti nhau iyi ndine masabhuku ari pakati pedu andakaripota anokwana 3 masabhuku ndine unhu hwandikuona maiprivi naSivanda havasi kundifambira zvakanaka mumisha mangu. Sivanda wakauya pamba pangu achiti ndiri mupurisa mukadzi ndinaye witness yakaunangwa naSivanda ndakarara mukadzi ari kutende aripo pano ava ndavabvunza vari 2 mufoni izvozvo vakarambirana ava. Sivanda akaramba kuti haana kuya pamba pangu uyu ndikamubvunza akati Sengweni vasengweni vacho vari kutaurwa ndakatonyora tsamba uyu achinyengwa naSengweni ndinaye Sengweni sabhuku saka papi pavanga ndiraviri indonzi koti tiri padare ndauya padare ramambongezi ndakamhangarira Jameson Sivanda ndichataura chokwadi changu chese ndichataura chokwadi changu chose ndikataura makuhwa ndosungwa nemhosva ndikataura makuhwa ndosungwa nemhosva rebutoni vaJameson ipaiva Jameson Sivanda indonzi Jameson Sivanda Jameson Sivanda ndauya mudare ramambongezi kuzvidavira zvandiri kumangana Godfrey padare ndichataura chokwadi changu chese ndikataura makuhwa ndosungwa nemhosva Mwari vandinzwe nzimigo ndinzwa right vapadare hamuna kuisa chiclaim yenyu pamapepa yedu panapa ndei nhau yangu pamusoro yedare ramambongezi nhau yangu baba ava takatanga kuwirana kurimisana ina nhang'ombe vane ng'ombe saka chibvumirano chedu chakatanga pakuwirana kuti ini ndinonoshanda 2 days kumba kwavo ndine mhuri yanga yakawanda chaizvo ndaiva nevanhu vanokwana 18 saka ava taibatidzana baba ava mukuwirana kwedu chibvumirano vakandigonera kamwe chete pamwe pose vanga vakunditsotsa madzimai angu akari 2 polite copy nadambudzo matatu asivo vane mudzimai wava vachida nhau naye unonzi polite copy dambo matapu vanga vasingani taituma polite copy vaimutswa kuma4 kunzi uye uzotora ng'ombe dzangu na4 polite copy endi polite copy ndakamutsira kuma4 nemwana komana wandaiva naye pamba ndakaona polite copy mira zvenyu gadzirirai polite copy ndimbofemawo karoma gwara ndetozvigwarira right akaenda nevana ndakazona polite copy akadzoka kuma7 ng'ombe zvangu semunhu anga achiri pamba pake ndaitondeyandera asati asvika ndikashavadzokera neng'ombe dzako nokuti zvaiita polite copy tatakutokakisana pamba ndamuonesa shavari ng'ombe dzemunhu achadindu zvani maitira maita musi watatanga kurima ndakapuwa mibvunzo nemukadzi wacho yakandibhuwa ng'ombe dzaSivanda pana handichadzidi dzimai akaramba achiita nharo kuti haiwa isi zvemaoko kwete ndikati tokei taikuwirirana kwenandichipo panyaya dzenyu tikagara takapuwa basa kwambuya vaava polite copy takasvika zvaiva zviwirirani ndobva atsanangura kuti kune nyama kumba uyu murume uyu polite copy akatanga kuchikonana neni zvokukonana pabasa ndiri paambuya vevava polite copy akatiza pabasa kaenda kumba baba ava vakauya pandisi kashama ndauya ko mudzimai wako aende ndikati vaenda kumba kashama ndakutevera nyama ndikati tokei ndakuramba rume akaenda kumba kwangu ndakasangana naye murodi akundizivisa kuti shama ndasvika kumba mudzimai wako wakuchina ndikati tokei tikagara mafoni ari kurira ini ndoona kuti allright ndurani yangu ndeiyi takaitambisa furani ndikati sekuru ndauya panapa ndimu munhu mukuru ndidetsere mudzimai wangu atiza foni iyi
ndikutsanangura zvinozviwo poshuwa vakazvigamuchira havana kuramba. Shoko rokutanga akanditi shamwari wagone kuchengeta mudzimai anga akasimba ike zvino hachina kana kusimba wapera unhu hwake. Zvinoonekera handisi kuti mudare muno zvinotenderwa. Mudzimai wako hachina magaro, apera magaro kushakadza mwana wevaridziwe. Katisekubati kudii? Tikati 1 takona tagara. Mudzimai wangu ndakaramba ndichinyengetedzana naye. Akati umira mumwe murume une namba mufonu. Ngaitirei baba. Mukada kutaura nhoroondo yose nemakore amagara ikaya. Uenda hapo tisina chataita chinobuda. Mota yamba kumangara bande. Kuti vanhu vakatora mudzimai wangu. Akanyenga mukadzi. Chete. Sana. Amaya rumba wanyengwa. Amaya wakanyengwa vari kumbi. Jimi wakanyengwa. Ina ndinawo. Dzenda kumbi. Sana. Mazvinzi ero wakanyengwa mukadzi munhu. Azvinzwa. Ya odishi. Ndazviziva. Auzivi. Wakuramba nhasi. Handisati ndambozviita kana kuzvifunga. Naona umbozviita shamwari. Nakana. Okay. Mazvinzi ero kuti aramba. Zvinozvinzwa. Murovererei. Right. Kana achiti haana kuzviita. Ndakafonera mudzimai wangu kukwera manje kukwera zuro. Mudzimai wangu akauya pamba musuno manje. Mudzimai wangu unoti akauya pamba tinorara tose mumba mubedroom semudzimai. Asi uyu murume unoudziwa sikireti yomba mangu kuti wakarara nemukadzi kangani. 1. Number 2, izvozvi ndine maaudios anotaridza ava vaviri vachitaridza kundipurana. Mina izvi wakawanza kuroverera atiziva. Aka makazviziva sei kuti anoziva sikireti yomba menyu? Wakandinanga ini kuti ko paanouya mukadzi uri kuvata naye kangani. Mukati kangani? Ndikamudza. Ndakati usiku hwese nchitapa. Naye mai makabudzwa nyaya. Makabudzwa nyaya. Handina kuudzwa. Makamboudzwa here? Ini ngoti foni yangu yanga yakabiwa. Vaika amai. Baba vakaudzwa nasi vanhu kuti hauzi kuchaya. Vakabva vakuzivisa kuti vati vanhu vari kuti hadzisi kuchaya. Akaona kuzivisa here. Vasi vanhu vakanditi hauna kuninzvenga. Ngati baba vakakuzivisa here kuti musi vanhu ari kuziva kuti hamusi kuchaya mba. kwete. Varamba kamai vaya. Amusoni ndani. Ini handidi nhau inoreba ndokumbirawo tivhure mafoni ndoodhiya. Ini mutemo wangu ndoodhiya. Ndingakuvavhurira zvose zvavaitaura vari 2. Ndichitofona ndichitoti uyu ndomuuraya kukwera zuro. Kwete kudhara. Zvakare vakanditini itsotsi nhopi. Ndinazvo zvose mufoni umu ikombiyuta. Tinongovhura chete umwe noumwe achitaura. Nokuti maaudio avo andaivabvunza kuti ko iwe Sivanda wanga uchifonera mukadzi wangu uri chapter ipi? Ini nokuti nhau iyi ndine masabhuku ari pakati pedu andakaripota anokwana 3. Masabhuku ndine unhu hwandikuona mai Privi naSivanda havasi kundifambira zvakanaka mumisha mangu. Sivanda wakauya pamba pangu achiti ndiri mupurisa. Mukadzi ndinaye witness yakaunangwa naSivanda ndakarara mukadzi ari kutende aripo pano. Ava ndavabvunza vari 2 mufoni izvozvo vakarambirana ava. Sivanda akaramba kuti haana kuya pamba pangu. Uyu ndikamubvunza akati Sengweni. Vasengweni vacho vari kutaurwa ndakatonyora tsamba uyu achinyengwa naSengweni ndinaye. Sengweni sabhuku. Saka papi panga ndiravira. Uyu mudzimai uyu ndakabata foni. Ure. Aiwa, achisi chihure because ini vana tezvara varimo mufoni vakasunga ngombe dzangu 2. Mbuya, kana chibvunza nomunhu sanyarara ino kana kupiwa inokuchiya kuninga zvenyame chasvika kwamuri. Saka nyaya iripo chaichai ndeyekuti mukadzi wako unoziva kanyengo navarume vakawanda ndowavamhangarira Sivanda. Inini mukadzi wangu handizvizivi izvozvo kuti anonyengwa nevakawanda. Ndiri kutoona mabasa ake nokuti takawanda na for 5 years iye nemhuri yake ine mhuri yangu. Achindivimbisa kuti ndiri mai vakarurama.
ende nhau yangu indine period yandakapuwa kuti tiroorana naNatezvara kumba kwavo kundufu kurufu nemukufambidzana tikutofambidzana naNatezvara zviriko mombe izvozvi dzisati dzatosvika nokuda kwenyaya yake yokugara mudondo iyi dzakasungwa naNatezvara. Mombe dzakasungwa naNatezvara nokuti anogara mudondo handiti. Saka tingati dzakaenda kumarore. Ina hangu mutemo handizouzivi zvaunoda asi ndikuziva kuti uyu nhumbi dzake kana dziri musha mangu mudzimai wangu. Icho kwadi mudzimai wenyu. Hapana ari kuramba. Asi manje kubata kwamakuendeswa ndamanje hatisai kumubata zvakanaka. Makamubata sei chaizvo? Maitiro avo nematauriro avo vari tu izvozvi ukabvunza mudzimai uyu mufrendi wauya sei. Ndinadzo maaudio. Dai audio ini nhau dzavo dzese hatina nhau dzinotinda dzekutsotsi kwavo. Izvozvi mondibvunza kuti iye mudzimai achiuya pano ndikuvhura haina idai pakanzi sabhuku avo ndovandaikandira vanavo avo sabhuku varipo mameseji andai vakandira vahwe matauriro aita vanhu vakuda avo vakurumiwa ndairazvo ndakavafowadhira zvose ende ndova ndakaripotera nhau kutanga before nyaya isati yabuda sezvizvi. Right, ndinokumbirawo iyo maaudience ose avo nenhau dzavo nekuti hurukuro dzangu nemudzimai wangu zvanzvikavakanyarira itinhu haidi vanhu vanete panovhurwa 10 maaudio nekutambo ane nguva baba achitambura nenhau right. Tipo chimulambozi tichikonekte chiuriko nevanhu vese iripo ndokumbirawo ndiite konekiro kuti andinoda yangu uyu kushanda kumba kwedu iko kumba kwedu kuzeti hamuzireva handizivi konditi musungwa Ndiri pana tapukunira okai navo alo mama muka ndiri pana tapukunira okai navo alo mama muka ndakuipinde ndatobva pabasa izvo zvindakutenda ndikutokuudza kuti mahwana atotanga ina handisi kuti nda
Ndotakaza maipiri kuti Erera akaitoigomire iya zvinozoleka iwakaziwa maipi ndakakududzira direct kwetenda shamani ndakaringwa nemashoko aya sinakakunda nokunyarara orai nhati nokubatira futi shuri iwai wakanda atm usingatauri nemi iye wotorutsa futi kutaura pamusaka pokuti nani utangana nevanhu ini nyaya dzenyu hadzizitini nekuti kuvanza ndakalaziva wani rakatitokudawo orai saka vari kutitukirechi wakauza kuno chiti ndakakudza kuti ndakavatanakangani iwe varume vakuru vanoita makwai ko kana ranga riri dare raingoitwa dare rovhunzwa apa ini maaudio ndionesa kuti kana ndakawandizwa wakauya kumba saka iwe kana uya kumba motifonera toda kuti tine kwasabhuku totaura kuti tinobvuzana nyaya yedu kuti ndakambobvunzai nezvekuti takavatanakangani here ndosaka ndati sengweri wacho iye sengweri ndakangomuudza direct sekutaura maipii unoziva kuti handiwedzeri handitapudzi ini sengwere paindi akatotaura kuti kwazo kwai maifridi ndo vakava maifridi ndindakabvunzwa naswana varume vanyimanje ndodati mambo vaibvenyaya saka vari mudare naachimbokumbira special 30 minutes ndambotaura nevana vabva kuuniversity saka mukatirohumuchana mambo vanenge vachisvikawo ndodzavanogona mambo ziterekei